festivals. Tiri kuma festivals. Kokuya kunorombedza mari. Vapisane ma 68 verse 4 and 5. Regai tiverenge. Sing to God. Sing praise to his name. Exalt him who rides on the clouds. His name is Lord, and rejoice before him. A father to the fatherless, a defender of widows, is God in his holy dwelling. Imbirai Mwari, imbirai Sarake, ziyozo kurumbidza. Mumugadzirire mugwagwa wakanaka, ivo vanofamba nengoro nepamarenje. Zita rake ndiJehovah, farai kwazvo pamberi pake. Baba wenherera, mutongi wemhosva dzesirikadzi, ndiye Mwari paugaro hwake neutsvene. Ngarikudzwe zita raJehovah mukati mezuva rino. Haa.